Right, mukutendera kwatine tichiita nema social media mahighway, maavenues, streets, roads, mese tine tirimo chida kuona zvinhu zviri kuitika. Aiwa, ndine chimwe chandabva ndasangana nacho sekuziva kwenyu kuti tine mukomana anonzi Obert Karombe akashayika. Aiwa, tichiramba tichiti ngatibate maoko tichichema nevanochema handiti nekunyaradza nehama. Asi pane umwe muprofita abva anyora mashoko ekuratidza kuti zoni anenge akamboprofita nezverufu rwemukomana uyu handiti asi chekutanga usati wasubscribe, kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Aiwa, mwamuka here zvakanaka, zviri kudii maswera manheru akanaka kwamuri mese muri yeZimbabwe kumativi mana epasi rese kwamuri. Right, pane anonzi iye Dr. Prophet Melontic Urasi meno kwai nemuchinda uyu anotaura yeye kuti akamboprofita nezverufu rwakaita serwembinga yedu yakashayika Obert Karombe handiti anoti musi wa15 November 2021 akaprofita kuti another young millionaire is passing away very soon Zimbabwe handiti. Ameno maprofita kazhinji pakafa munhu ane femu, maprofita eZimbabwe anotaura kuti andakambozvitaura, do you take it as a prophecy yekuti munhu anotaura kuti kune millionaire acha obvious ndongofunga zvinhu zviri obvious kuti tikataura izvezvika apapere gore because rufu runobata munhu wese, mamillionaire anofa, varombo anofa, kwanoregera kungotaura kuti there's a very poor man who is going to die. Hakusi kutsvagawo femere kunoita vakomana avo because obvious ukanyora kuti kuchafiwa namillionaire. Hapana nyika isina millionaire mamillionaire anongofawo wazukuru nekuwanda kwaita mamillionaire muZimbabwe. Obvious, it's an obvious case kuti apapere 2 months pasina kufiwa namillionaire handiti ko aurombo hapana anohuda vakomana, anongoziva kuti there's a poor man who is going to die, hapana chaunowana pazvira. Maprofeti muite kwazvo, profite zvimwe, profite zvoti ikonomi yedu inake, kwete zvekuti profitira zvekufa. This time anoprofita zvekufa ndoda mudhaya munhu iye, anoprofita nyaya yekuti kuchafiwa, ndoda mupambama, ndoda mukinditsa munhu iye, kuda kuti jairira maZimbabwenzi. Wani muite kwazvo get away, maprofita enyu get away, amuprofita zvinhu ngoda common sense, get away. Tindatotaura sosekuru wenyika hata neta nevanhu vanoprofita zvekufa kwevanhu, kunofiwa, kune makuwa akawanda vanhu kumakuwa. Meno vanhu vanobhilivhiswawo zvinhu zvisina basa. Tatopedza sosa sekuru ndichiti machidava.